Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari rwezuva tiri muchirongwa Another Level. Ndofuka munotondera zvikuru munozviziva imimi kuti pachirongwa ichi ndipo paya patinounza vaimbi vakasiyana siyana vemisambo yakasiyana siyana. Taina Vmof tichirova kamusambo wembira, taive havakawanda vaimbi hatingakwanise kuvataura vese vatakaunza muchirongwa Another Level. Nasika ndofunga murushamisika kuti muri kuona yandakarova iyi tiri musambo wereggae, umudhumo wamakosi, umudhumo wereggae iGerman. Aiwa, ndiri right. Tirimo mugore ra2025. Aiwa, tasvika tinotenda. Ndisingakupedzerei nguva, ruzhinji rweZimbabwe regaika ndikusiyirei mukoma ivava tizoti ndoani, vanoita nezvei murege macho, vanenge vachinyanyoita zvipi murege. Ndofunga vazhinji vamwe munavaziva, vamwe hamuvazive, izvi taakuitira vasingavazive. Asika ndisati ndabva pano, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mondiregerera voice rangu munozviziva zvinoitika kana gore richitanga. Pane zvakawanda zvinotibata. Zimbabwe. This is Asa Adanyi Nisiri, formerly known as African Shumba. It's great to have you. I'm going to be telling you about my musical journey, how I started, and the vision of where we are going. Give thanks. Sarangu ndonzi African Shumba. I'm a reggae artist. Born and bred in Kambuzuma, Zimbabwe. I started my musical journey back at high school. During Form 1, pandedza kuchikoro kumolele hai pandakapiwa nickname yokunzi Sizzla, due to Sizzla Kalanji. Original name rake anonzi Miju Collins. Inini my original name is Collins Mano. So my peers just called me Sizzla Kalonji through one of Rastafari teachings and so on. So that name was going to stick with me. That's what chikoro Form 4 and also kwasa upedza ndiri kumoleli, ndakazobva kumoleli Form 4 ndichizodzoka kuKambuzuma, paKambuzuma I1. Pandakazodzoka paKambuzuma I1 ndo pandakazotanga kutamba neshamwari yangu yanandambotamba nayo tichikura, Lion Soldier, Ningina Winky D. That's 2004 is the same year ndo gore rimwe chete rakavhura studio yainzi Black Label Records kwakagadzirwa Luxpin Rhythm. So inini neshamwari yangu Walan Joe Ghettoman taienda kustudio kwekuya tistart ma young artist ikoko. Yeah, that's how I started. So ndakazotanga kuita first recording rangu, first song ndakarekoda ikoko ku Black Label Records, yainzi Addis Ababa kumusha wababa, pa rhythm inonzi Stampede rhythm reku Jamaica. It's an old time rhythm.
ndo yandakaita ipapo. Then after that ndakazoita two more tracks dzainzi ndaona vachitiza neinzi order yanga iri pa Tropical Storm Rhythm nenge iri pa Spawn Rhythm. Pandakaita masong iwaya ari 2 ndo mukoma winkipa akabva ati ano King ane machuna muri kurovaya plus mubva kudharachi mungori shamwari ya Lion. Saka munongoya muchikuita sei muchingoshanda chi anytime pamunoda pandinge ndisipo. Order yembotaura nezvechi alright order pane inonzi Naya Bingi order. So ndo ma-guidelines anoita kuti munhu aite se afambe achienda mberi as a rastaman. So paorder ndaitaura kuti zvoni if you are not in that order anything else is disorder. Okay. Yeah, so I was trying to conscientize the youth kuti as we move along there are no obstacles tinosangana zvakawanda, but hatifanira kuita sei hatifanira kuenda astray. We should follow the order of His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie, the King of Kings, the conquering Lion of the tribe of Judah, Jah Rastafari. Maybe munogona kumbotiimbira mbichana. Alright. Order. Naya Bingi order. That one your name. Order. This King Selassie Babylon na disorder. That one your name. Order. Naya Bingi order. That one your name. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rising pandi ladder. They use them na the ghetto. We are sealing pandi order. This King Selassie Babylon na jam the border. Enough of them a boy see them pandi radar. Missy say them are running. Them crazy up pandi mother. Missy say them are running. Them are disappointed father. Hey, King Selassie, I watch over we shoulder. Now for them a Babylon, me see them one with bladder. That one your name. Order. Naya Bingi order. That one your name. Order. So that was Naya Bingi order. Hey, so akadzidzira kupi language? Language chekushinoitika nchoti from Titera reggae music, from Titera Nadiki, for you to understand to my lyrics and my fellow artists, probably you would need to study more and understand more language here. But then the moment yandakano shika futi alright, maybe there's a part. Alright, so after nataka kuita reggae music, nataka kusenza na Mkoma, that was 2004. Ndichisenza ku Black Lab. Same time yoyo ndakabva ndaenda kukwekwe ndibva ndasviko sangana nema Naya Bingi. That was the first time pandakanzwa nezve Naya Bingi kuti iri muno muZimbabwe. Kukwekwe kwakune house yainzi Munhu Mutapa, House of Naya Bingi. Ndo pandakabva ndanoconvert kwachi. So the moment yandakasvika futi kuna Naya Bingi kuna anotonzi kune Naya Bingi chant book rakafanana nehymn book kana kuri kumachechi anditi mutori nema songs of which ndo backbone yereggae music yatinotongonzwa even nanasi, because masong ana Bob Marley, masong ana Buju Banton, masong aya akawanda atinotongonzwa they come from that book. Yeah, so from the moment ndakanoverenga yakandipa futi another insight ye how reggae music inonyorwa sei and my reason and because music is all about rhyming and reasoning, so how they rhyme and they reason do compile up to which build your own style chizogadzira uchi in artist akafanana newe. Saka tingati here isusu kana muchiteedzera Rastafarianism. Yes sir. Marasa tsika dzenyu dzekuzvarwa kwenyu, rudzi rwenyu ndizvo here? Ndizvozvo, nekuti chinoitika ndechekuti isusu vanhu vatema takapatsanurwa kubva panhoroondo yedu chaiyo. Zvino kana tichida kutarisa kana yedu iri muno muZimbabwe, mudzimba dzemabwe munomu, tinotonyatsonzwa kuti isusu tine nhoroondo inotwasa kutireseka ichibva kuEthiopia. Tichinzi takazvarwa naamai vainzi Gadziguru, pachizoitika paitika hondo dzakaitika ikoko nemagenocide, pakazoridzwa mbira ikoko, amai vakazotitakura kuno kuti tichizosvika kuno tikazotakura
tikazotakura the kingdom yesolomonic dynasty kubva kuethiopia tichiuya nayo kuno ikazosvika pana munhu mutapa ichizobva pana munhu mutapa ichizonogara padzimba dzemabwe. So isusu kana tiri vano muno muzimbabwe kana tichitaura nezveethiopia hatingatombotaure kuti hakusi kumusha kwedu nekuti tinoziva kuti mabhodha ese aya aripo aya akaiswa neberlin conference. Ende isusu kana tichiteverenga bhaibheri ravo iroriri handiti the land of Cush yakatanga kutaurwa paGenesis 2 chaipo chaipo yakanga yakutotaurwa nezvayo pachitaurwa nezvemarwizi akanga achifamba nemueden mugona. Saka tichireva kuti this one is an ancient history yatinotaura nezvayo. This is the ancient of times. Hakuna nhoroondo yemuno muzimbabwe yatinotaura inopfuura yekubva kuna nagadziguru uku. Kana tichizotaura kuti inini ndiri hungwe, tichizotaura kuti ndiri mhofu, ndiri chii, wepachirumhanzo, wepazvimba, wepapi yese iyoyo yato after, but kana takotaura prior to all that andika tichitaura kuti takabva kuna gadziguru, takabva kuguruswa, munhu wese anoziva izvozvo. Saka isusu takuda kutodzokera chivanhu chedu chaipo bye because chinoitika ndechekuti iko zvinezvi Ethiopia ndiyo the chosen land. Ndisaka mukona song yandakatanga kuimba inini inonzi Addis Ababa, kumusha wababa, kumusha mutsvene. Addis Ababa iyo as a city ndo city ine highest altitude pamusoro pemacities ese ari muno muAfrica. Hazvina kungoitika sekudaro noti tinotoziziva kuti isusu Mwari vakagara vachitaura kuti inini ndichaisa city rangu pamusoro pemamwe masiti. Tichizonoverenga ikoko kana kunoverenga Kings 3 inenge ichikuudza kuti Solomon paakanga akura akuda kuti achembera, akuda kubva pachigaro, akuda kupa mwana wake Solomon. David paakanga akura akuda kupa mwana wake Solomon kuti achiita mambo. Akataura kuna highest priest wake akati chitora mwana wangu uende naye kurwizi Gihoni, uende kumakomo ari ikoko unotenderera naye nekuti ikoko ndo kune utsvene. Achizodzoka achipinda musiti akakwira dhongi ndo paanenge achitogadzwa kuita mambo. Saka zvichireva kuti Ethiopia ndo yakatosarudzwa. Kana iko kutozunzina nhasi tikatoenda kuEthiopia nhasi tinotosvika izvo tinoona machechi ari older than maRoman church ese epasi rino, ari pasi pemakomo akacherwa izvezvi nanhasi ari iko kuEthiopia. Bhaibheri, the oldest Bible is found in Ethiopia. So all right, tinogona kunge tati tizei zvishoma panhoroondo yedu. Gaiti tapedza nemi mati zviya ndaenda kukwekwe paipai. Ndaenda kukwekwe paipai ndakabva ndanosvika ndakasvika mamuri muna December. So 22 December kwakutori neclash yaiitwa nevamwe elder vanga vari kumbizo 16 vanhu vainzi Buffalo Soldier, Popcorn Ash. Vakamboimba kana makambonzwa rhythm vakamboimba vainzi kwekwe rhythm sometime ago, 2003-2004. Vakaimba yainzi kwaedza muZimbabwe chachipatapata yainzi Popcorn Ash. Saka vakanga vahosta clash. That's when pandakasangana nemanaya Bing. Ndopandakakonvheta kuita Naya Bing. Ndopandakasaka pandakazodzoka kuno kuHarare ndandatoo Naya Bing. Ndopandakazotanga vandauya kuno vandatanga tichishanda vandatanga kushanda namukoma Wallace zoti ndo kana ndaitorekodha ikoko tichitofamba tese pamashows tichitoita tese pavaita mashows ndindaitoketereresa up until time yekuti ndandichiriwo mwana mudiki. Saka ndakafila kunge mukoma pane zvimwe zvavasiri kundiitira ndichiexpecta kuti vaite sei vandiitire. So ndakabva ndaita blast mukoma ndikati hano mukoma havasi right because maalbum avo acho avari kurekodha namunhu vanhu vakuru. Handisi kumboziva kuti ari kurekodhwa kupi, ndikuzongonzwa ngoma rakuita se raakupisa asi tiri tese. Ndopandakabva ndaita se pandakabva ndatanga kuitawo zvangu bva nanofomo yangu studio inonzi Marcus Garvey Records. Tafoma Marcus Garvey Records takagadzira rhythm rainzi Alliance, rhythm rakagadzirwa naMukara achisenza kuMarcus Garvey Records. Ndobva tagadzira Alliance rhythm vataendesa rhythm kupi ku Black Lab Records, yanga ichirinzi Black Lab isati yaVigilance. Ndobva tanogadzira vatanowapa rhythm tese tipinde tese. At the same time mukomanawo
Toki Vibes Obey ndopanga achiri chikomana achibva kuchikoro kwachitopfuura nekunokuka achisenza kumakadzi Gavi Records ndipo takabva tamupa redeem tikati inoita se inonoriesa ndobva anoriesa redeem pauya bva tamurekodha chuni mangoma aya ndobva anzwikwa nevanhu ndobva ranzwikwa demo riya kuvigilance bva wazotora ngoma riya nemamwe avo bva wamabudisa pamwe chete bva vatongobudisa pacompilation ravo ndo pakabuda Igbofigo vakabuda Igbofigo isusu kuno kumakadzi Gavi Records asati abudisa redeem riya realliance saka isusu masong edu atatina waya akatorina naBadman naCulture Kid isusu ana Tishman ana African Shumba ana Ngoni Z ese anonzita se anotozombomaita se anotozomabudisa ndobva tatongoita se zvachingopera zvakadaro. So during that time ndo pandakazotanga kuzoimba masongs ndichidhisa mukuru but masongs acho haanamboita se haanambobuda but anga aripo 1 or 2 ndobva zvangoita se then ndatanga kupusha then 2012 muna August pakazoitika fire incident yakaitika yekuti my studio makadzi Gavi Records yakapiswa nemoto. Everything turned into ashes. It was not linked to any arson kana kuti chi papasina munhu aifungidzirwa but utongoro moto wakatanga nevanhu vakaita se vakasiya candle pane furniture yanga iripo bva yazota se bva zvazobvira. So then ndopakabva patakabva tamira music up to now 12 years later. Makadzi Gavi Records yadzoka zvakare after 12 years and isusu 12 tinenge tichiti inenge iri half year time because time handiti tinenge chinzi 24 hours ndo significance yekuti completeness. So pape pa 12 on the half because tinezitaweva completion yekuti takunyasotanga movement yedu and also 2024 iyo resembling yagara iri resemble hayo 24 which is completeness. Saka isusu tiri kuti 2024 nguva yatoita se yatokwana yekuti movement yerastafari iite se iuyewo ichitoita se ichitotekeshera nemateachings amakadzi Gavi. 2024 futi ndo the same year yabva yauya the Gavi Ghost who is Burning Spear is the year yauya muZimbabwe. And also kungave kuAfrican tradition kana kuchirungu ikoko kureligion we always understand kuti ghost is represented by fire. So kwatiri isusu tichitoti fulfillment of prophecy kuzadzikiswa kwebasa raMost High rinenge chitoita se rinenge chida kuti riitike zoti kuzvinezvi totaura kuti kuzvinezvi ameno ndakambotaura paipai kune vamwe vakava ndakambotaura navo nenyaya kuti 2024 chiregedze itarisira futi kuti pachine drought asi pandakazvitaura paipai panavo vakasara vane doubt asi kwezvinezvi nekuonawo kwamaita kana ingave 1 week kana 2 days dzapfuura zviri kungorakidzawo kuti Mwari ari kuita se ari kutichengeta. Tanga zvemhanzi mune mhanzi yakaita mbiri pangave paredhiyo kana kuti paTV. Ine ndasanamboita video yandakaendesa kuTV. Actually kubva ndange kuimba ndine 1 video andamboendesa kuTV but ndichongori kunara zvangu riripo paYouTube na upload paYouTube. Then in terms of radio airplay, yeah, there was a time yandaka enjoy radio airplay yakanyanya. Ndakaita imwe song sanctions ndakaita it was 2012 yairidzwa paradio after news before news. Ndeipiyo imbotimbira itinzwa. It's been long. I don't still remember the lyrics, but I can find the song. Yeah, so it was a featuring. I feature Diva T, Diva T, one of my youths now based in Bari. Yeah. So, but music,
actually reggae music on its own, it's in Zimbabwe amutorina industry. Tingorine vanhu vari kuita music. What I'm trying to say is tine ma producers anoita music. We've got videographers anoita music. We've got my artists anoita reggae music. We've got my session musician anoita reggae music. But apana one-stop shop inokwanisa kuti offer all those services to a reggae artist. Let's say a reggae artist unongomuka sezvakafanira kuJamaica unongomuka uchitoenda kuVP Records anditi uchitongonosainwa anditi ushoziva kuti uko kune mavideographer akatomirira kuita reggae nechi muno hamusati maane izvozvo. But at least for other genres, like if you cite an example yeNash TV, that one is a one-stop shop. Because ukaenda kuNash TV ukanorekoda kwaJamao, uchibva kwaJamao ukubva watoendeswa kuNash TV ubva ameno panenge third party here anobva anokuita videography wotosvika mavideos. Like look at Nisha T, she's now a complete package. But in Zimbabwe we've got a lot of talented artists anokwanisa kutorova reggae achitoendesa reggae pa platform chaiyo. Because I hear some people vachitotaura vachiti no sei kuma artist edu muZimbabwe asingasvikewo palevel reinternational, but we have them, but havasi vari kuwana platform. Because zvikanzi kuri kuitwa show yereggae andika the same artist kana 75% of ma-artist anenge ari kushow yeZimdanso are the same artist anenge ari kureggae. Officially ukabvunza vanhu veshe vanenge vari papo kuti just give me a definition of reggae. What is reggae? They don't even know what is reggae. So reggae music in Zimbabwe needs a lot of support from all stakeholders kuti iende mberi. Because reggae is a multi-billion-dollar business on its own. Because look at Jamaica, it has sustained its economy through reggae music for years and years and years. Bob Marley created a legacy for generations. Look at South Africa. Lucky Dube was a big artist. It was the whole world over. And that's the power of reggae. Reggae has been the biggest movement that has managed to mobilize African children together under one banner, chanting one thing universally. Ipo pa tambotiza edu pana udzenyu dzemumanzi. Imi kana muchiti muri muRastafarian, do you believe in Jesus or chivanhu or pane mumwe wamunobhelieve in? Nekuti ndanzwa futi muchitaura nhoroondo yagadziguru, saka munenge muchiteera which route? Chinonzi Rastafari ndo patinokwanisa kutanga kudefine kuti Rastafari zvinorevei. Ras iwe ndinoreva kuti head, mutungamiri, leader kana kuri in Amharic. Then Tafari zvinoreva musikavanhu. Saka ndichiti Rastafari tikuti Mwari musikavanhu, head which is Mwari. So kana tichitaura about Rastafari tinongotaura Mwari iye agara ariko watinoziva isu sevanhu vatema. Sezvo ndakutaurirai kuti hatikwanise kuseparata Ethiopia kubva muZimbabwe, hatikwanise kuseparata munhu mutema kubva kuEthiopia, hazviite nekuti tisu vanhu vacho ndiko kwatakabva. Saka isusu kana tichitaura kuti Rastafari tinongotaura iye Mwari musiki. Asi chinoitika ndechekuti Mwari musiki uyu anouya achirarama muvanhu munguva dzakasiyana siyana. Mweya wake unorarama muvanhu. Saka isusu tikutaura kuti mweya wakararama pane munhu ainzi Jesus Christus akazochinjurudzwa. Because isusu kana takatarisa Bhaibheri tinoziziva, we have got enough evidence to prove kuti zvoni chinhu chinonzi Jesus Christ icharacter yakagadzirwa paCouncil of Nicaea yaAD 325 anditi misangano yakaitwa inokwana 20 kubva muna AD 325 kusvika muna AD 1870. Misangano yese yakaitwa iri yekugadzira that character. So isusu
we know kuti they tempered nebhuku reriya. So we know also kuti Holy Bible is not the only book that can give a person salvation kana kuti redemption, because munhu akaverenga Torah anokwanisa kutowana ruponeso. Munhu akanoverenga Korani anokwanisa kutowana ruponeso. Munhu akatouya kuchivanhu achiita chivanhu anokwanisa kutowana ruponeso. Saka ndipo pane nyaya yacho. Rastafari is not a religion. Rastafari is a way of life. Chivanhu chirastafari. Tiri kuita mararamire edu isi vanhu vatema sema-Africans vatakagara tichiita kubva nekare nekare. Rastafari vanorarama tiri tichirarama mavari. Hongu muri eZimbabwe tirimo muchirongwa Another Level, munoziva chikunzirai maartists akasiyana siyana. Nhasi tati timboshangira musambo werege ndechirongwa chedu chakusvika kwamvura yacheka makumbo. Ndinovimba pesa apa muri kuzipirwa, muri kutapirirwa kune zvikuru sei kune vanofarira musambo iwoyo. Imimi mukoma muchitanga kuti makuita zvereggae music ndeape maartists akagara ariko amaiyemura? Munhu andakanyatsooti akanyanyayemura kubva ndichikura music ndiThomas Mapfumo Tandana. Thomas Mapfumo ndakagara nokuti kubva ndichikura ndaitoshamisika kuti manzo anonyora sei. Saka ndakabvunza baba wangu kuti Thomas Mapfumo anonyora sei. Akandiudza kuti dziya imhondoro, vanongorova gona mumwe kubva vaenda pavanogara padombo kuzongopiwa zvekuimba. Ndosaka Thomas Mapfumo plus pamwe nyaya yekuti maiguru vangu inini vaitambira Thomas Mapfumo vainonzi Jezi wekumufakosi. Saka pamwe ndiyo nyaya yachona, because enough time kakawanda vaita frequenting Thomas Mapfumo dzaingoya dziri nyaya zvazoitika kwakati nhasi vazoya mukanya vakati vasikana vese jamba yekusvika apa atadza kujamba akutobuda basa chichingodzwa dziri nyaya yawo chikura. So Thomas Mapfumo really inspired me, because Thomas Mapfumo imhondoro nemhondoro iri kurarama. Right. Mataura zvekuti Thomas Mapfumo imhondoro, mataura futi imimi kuti mune bias towards chivanhu. Munopita bute here imi? Ndinoshandisa bute. Kana uri murastafarian unosvikirwawo here? Chinoitika ndeichi, inini handingade kutaura ndichitaura nedivi revangu, asi ndoda kutaura nedivi rekwangu. Inini ndichitozvarwa ndakarwara, ndine zvandakaita, ndikatorwara zvekuti ndakarwara zvisingaite ndichienda kuzvipatara vachitadza kundirapa. Kusvika ndazotsvagwa kuti zvakafambira sei, vikwangu vakazofamba neni. Ndopakazooneka kuti pane mudzimu wakanga utori pandiri. Ndimurikuona handiti izvozvo zviri kuitika kuspiritual side, but paphysical side ndinewo inini zita rangu randakatozvarwa naro, ndinonzi Tafadzwa Collins man. Ndakatokura ndichitotambawo bhora nevamwe vakomana paroad, ndichitoita sei, ndichitoendawo kuDynamos kumatrials ndototambawo bhora, ndotoitawo sei handiti ndazokura paipai ndikutoendawo kuchikoro nevamwe, asi inini kazvangu zvekwangu zvakaramba zviripo. Ndazozivawo Rastafari, ndazotanga kuitawo zvechirasta. Ndazozivawo kuti aiwa pane imwe mhondoro hombe, pane dzimwe mhondoro dzese dzatakambonzwa nezvadzo tichitaura kana dzekuno nemakombwe nemasvikiro yekuEthiopia inonzi Emperor Haile Selassie I yakakwanisa kuunganidza ndudzi ikagadzira OAU, ndo Father of African Unity. Murikuona? Saka handikwanise kuziseparata. Ini ndotoshamisika kuti kana vanhu vachitadza kunzwisisa kuti chivanhu nechirasta chimwe chiiteka. Nokuti sakangokura ikokuzonzi kuenda kumbira dzenharira. Anatenda eGahamazi vangongori nemukwende vatori nechi malogs, but havasi manaya bingi asi marasta. Saka ipapapo ndo imwe nyaya yacho iri kutoita kuti zvinhu zvirambe zvichienda kumashure. Zvamataura izvozvo zvandinoona
Bob Marley anditi ndiye munhu akandi-inspire zvakare andimugona because ini kana rakafanana ndakatasa Bob Marley ndingechitomuequata kuti akangofanana Thomas Mapfumo nekuti reggae music by definition ukaenda paGoogle inonzi the King's music anditi Chimurenga music by definition inonzi imusic yamurenga murenga ndiye Mwari saka Chimurenga nereggae music chinhu chimwe chete. Tonzwa kuti marastafarians hamudye nyama here? Aina ndidye nyama. Nyangwe huku? Nyangwe poko. Nyangwe poko. Kuzvinhu ndatone 21 years ndapesa kudya nyama musi wa 24 December 2004. Makaroora here? Ndakaroora. Mukadzi anotombofuraya uko nyama iye anodya hake? Anodya zvese nevana vanodya. Muchitoinzwa ichinowirira? Vobva vatoti manje nhasi hatina nguva yekukubikirai saka makutongodya zviripo nonatotsamwa ndotorodza kuti aiwa hakuna izvozvo vachitotambawo ko mukaka munodya here? Mukaka hatidye. Ini ndiri vegan handisi vegetarian, ndiri vegan, even madairy products futi hatidye. Right, saka ndezvipi zvamunorova kuitira vanhu vasingaandastinde temu iroro? Inini hangu isusu tongodya strictly vegetables. We don't take because ma-vegetarian haadyi nyama but anodya ma-dairy products, but ma-vegan haadyi nyama zvese nema-dairy products. Ofishi zvingori panyaya yehealth because haasi marasta chete anotaura kuti going green. Even kana tikatoenda kana kuma-7th day chaiko even kana mamwe it's the world over, it's known. Hazvidi research kuti zvitsvagwe kuti kudya ma-vegetables kuri health here. It's clear to everyone and it's encouraged to everyone, chero even asiri marasta kuti ngatidye ichi organic. Let's go organic. Ndandichida kutoita murastafarian but pakusazodya nyama apo ndiri shumba hazvizobude manje. Munoona chii chakavere haisi nyaya yekusadya nyama because chirasta iphilosophy. Philosophy dzakatangwana naMarcus Garvey because Marcus Garvey is the highest prophet kulivity yarastafari because Marcus Garvey ndiye akataura kuti tarisai, look to the east, kuchauya mwanakomana anenge achagadzwa ari ishoma dzishe mambo madzimambo ende ndiye achazosunungura vana vevatema. Saka Marcus Garvey ndiye the highest prophet achiteerwa naLeonard Howell, Gongan Gurumara akazovaka guta rekutanga remarasta rainzi Pinnacle. Ndiko kwakaigara marasta vachienda vachinotora ma-teachings. Ndiye anonzi the first rastaman, ndiye munhu akatanga. Vanga vari maGarveyites, vanhu vaiteerera ma-teachings aMarcus Garvey. Alright, ameno mashoko amungade kusiyira veruzhinji? Mashoko andingangode kutaura kune veruzhinji ndekungoti pane zvinhu zviviri zviri kungotinetsa isu sevana vevatema vemuno muAfrica, ireligion nepolitics. Dai vana vevatema takwanisa kuti tikwanise kugadzira syllabus yedu yepolitics dzedu nereligion yedu, toita religion yedu nepolitics dzedu dzisina Roman Dutch law kana kuti National Sunday law kana kuti Roman Catholic kana kuti Anglican kana kuti toita zvedu zvekuno kuAfrica. Nyika yedu inowana kubudirira. Ndinotondera ndichiri kuenda kuchikoro kune chikwata chainzi Zimbabwe Dread chetaitamba mhanzi yacho taita zvechirasta zveshuwa asi inini in terms of foods handambogara ndakadai asi ka-lifestyle kedu so kanga kari ikoko. I remember tichiteera Mistin Roots, Wandering Wanderer, dzakawanda nziyo dzatainzwa. Patinozotanga kutsvaga nhoroondo yazvo so ndo patinenge taakuandastenda kuti paya zvaifamba sei, zvaibva nekupi zvichienda nekupi. Ndinotenda
ungwe ndomutupo wenyu naye chokwadi aiwa ndinotenda chasu nenguva yamatepa tichadzoka kamuri yezimbabwe tichibata nhau yechitendero chirastafarianism yacho kuti yakambomira sei, chitendero ichi chakamira sei. Naizvozvo tichazodzoka tichikupai chirongwa ichocho wava mumwe musi, uyezve marasta awanda. Nhasi tanga chida kungoongorora nhoroondo yavo munyaya dzezvemimanzi muchirongwa Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Ndichamagatsaka ndeka mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Satabva changamiri ndoda kuti mungondorera 1 kasung K. Many faces, Selassie manifest in a many races. Many races, Selassie manifest in a many races. Many places, Selassie manifest in a many places. Many faces, Selassie manifest in a many faces. Tell the film no see, tell the figure looking at the book. Selassie I everywhere, tell the figure look. How them Babylon them come and try crook. How them wine because they get to use them with the hook. I will tell them say many faces, Selassie manifest in a many faces. Many races, Selassie manifest in a many races. Many places, Selassie manifest in a many places. Rato musoro mama. Yeah. But it's no doubt on Bodeo Gesh. Yeah, she's in a good day for Aiwa anga mafarin mamodudza ndofana ku zvinoda kuti Seal of Solomon isusu inongozvizembura kuti tinenge tichidedza kuti Mwari vange vari patiri pane zvatiri kuita, vakungosila kuti vazadzikise kuvako kuupo hwavo. Exactly. Ngatsakare mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.